See guys for the people. Long time no see. Ndiri kuno tipinda kuzvishavane kunoona mudze. Zvaitika bhazi rauya richimanya. Handimozviona. Saka bhazi rauya richimanya. Bhazi riya ndiri kudzika bhazi riri kuuyawo rakafena kwete Mbijana. Saka tapfuudzana nebhazi riya mheno kuti zemhepo rauya naro ndobva yakwachanura ichi. Yaya panapa. Chakwachanurwa apa pachichichichi chaenda chose kuti warire mudenga. Saka chakwachanuka kudero chichirirohwa nemhepo chichina mudenga. Chava chandova ndakamirira panapa because apa pakata pahambo. Saka izvizvi ndo patiri panapa. Baba vatsvaka chipisi chachoni kuti tive tichikwanisa kuti tichidzosera apa. Ndo zvaitika ipa. Saka takatomira tikuenda kuzvishavane guys for the people. Saka angona kuti warova ndarova zveshuwa. Tatimbodhiradhira nezvimwe zvatachimbodhiradhira nazvo behind the scenes. Saka ndiri inini namama nababa tiri kuinda kuzvishavane kunoona muku kuchikoro kwavo. Ndo kwatafuma tichiuya makuseni. Ha? Chitiki. Maona hani chipisi? Chitatu. Saka chatsemuka. Sadzirisa. Zvarovera bhazi. Cheblack ndo chamukutsvaga. Ndechepaichi. Onai guys, zvaita ichi. Bhazi rauya. Bhazi rakadai. Kwazati zuva. Saa ichi ndo chafengendurwa nebhazi. Bhazi harina kutombomira bhazi. Bhazi ratorova basi rikatoenda tozunderipi. Ndienda Africa. Yanotisi kubvei. Apa chadambuka apa. Asipotombovuka boniti sacheda kutsvaga chiwaya. Kuda ndichava moyo. Ichachidedere. Ichachi zvemalaidzi here. Ndozvokumavhimira. Ndandonga ndichava moyo. Vhimira. Yazongodonga ndikatika. Ichi chisi chedu ichi. Hazvitomboindira ndicho. Azvinzwa. Ndazongodonga nyaya kuti pambanogara. Saka chedu ndeichi chichoda kugadzirwa. Ndo chaekera ichi chimwe. Wambotora picture pasina? Saka mama vari apapo tatombomira. Saka toda kuti tione pada kutsvagwa kana chiwaya tozonotsvaga pekunochigasa kwamakanika tasvika. Toda kutora paita drama zvi dai mumhuru Guys, for the people, to spend the whole day na muku chimuona tafara. Muku is fit and sound. Akambosheka body yake. Saka ndosama mtu ndisiri kuposta but wachasimba icho chatomanya. I want to thank MSU guys. MSU Midland State University Zvishavane. Akaita nonzi swift movement pazvinhu zvavo zvese vakatibatsira mbudzi ava fit anaka. Saka takafara. Ndosaka mamuchiona ndakati zizi haiko zvino zvichi ndakuchigona kuita sei kuchiposta mavhidhiyo ndichifara ndichidi zvazingaiti kuti ndiposte mavhidhiyo because pakatoshata vanhu vaMwari but 4 days they said zvanaka nesinasta ndo final day redu rekuvhizita. Thank you very much
kune mushemareni wangu wandachinyanyotaura hangu naye chipana maupdate kuseri cause ndiye munhu akamboita the biggest order kuseri akambonditi saka akada futi another biggest order saka pataikommunicata naye ndikati no right now I'm not gonna take maorders makuru stereki because vanhu vese vakangoti panda pari vanhu vakuita mamovements akawanda nenhau yekuti tachida kuti tivisitire mukudzei kuya kunoku saka pataitaura naye nyaya yebhato nditi I want to give mukudzei something saka tauya kunoku vandamupa vatotaura vese nana baba nana mama nethat shemarien we do thank you very much kusatenda huro ino handidi kunyembera vanhu ndikasatenda mwari vanorava vachi neshamu ona musoro ndio zvayatoita kudai takatodzudzura takatotopfeka mahedi but now tofara manje wandimunozviona right mukudzei chiwa kubhabhaisa vanhu vekuti bhabhai vana baba varimo munhu vakutongofunga mashopu avo nemasipa avo hello aiwa bo tasafe manje aiwa tashanyirwa nasisi chafara ndakati izhara here une nyama here pamwe una nyama zvauri kufunga nyama kumba saka tikamupaka nyama tikati ugoita stress dzidambasa retsochiti handina kudya bruvos hana chicken hana chii namutipi namushoputure izvo zvanoda ndikangohwa chete kuti wahwa musoro kana kuhwa chigumwe kana kuhwa maziso hatidi kuzviigwa futi aiwanda bo handichagwari good saka chambosheka charight mwana in the name of Jesus ndosaka ndava namama nababa kuno kuti nhasi vanhu vatombosiya vakadi vakambovharavhara minda sitakuinda tamusiya bo endoda kutenda pavanogara zvakare nemafriends ake unfortunately havapo vanzi vaita zvavaenda kupati saka tazongosiyo something for them then namadam vanovachengeta panapa vangu vachiitawo take off muku in our absentia tikavasirasirawo something and mushemarien by the way saka tatovatenda saka ndivanga vachimbodzisira chimukomana mvura haabo wasimba aiwanda gunya handiti urye ndorya munhu ngaarye kwete kuti kira upfeke zvinodziya izvo zvauna zvinodziya hauna juzi hauna masoksi ukaita fiva manje athink angaita fiva yakakwisa stereki wakapindwa nechando too much saka ni izvozvizvi guys I'm back dzungu rangu riya rakudzoka hamuzviona mangwana ndaifanira kuti ndinge ndichienda kuharare mangwana ndosanti saka nipamuchaona pamwe vhidhiyo muchaiona mangwana sandi yachoni but ndazotopostponda because I think ichatosvika usiku nhasi tauya zomuzvifesitira saturday saka tichazosvika usiku kumba ndofunga kuma9 dzeusiku nhasi mangwana hazvigoni kuti ndiwe kuharare because maorder evanhu ese I think ndine mugomo about 28 yezviyo haisati yatombopera kugadzikwa saka mangwana muchaona mavhidhiyo yangu ese I'll be back ndanomo ndasingagoni kuti zvokwadi kwakusingaiti kuti ndifare mwana mai yangu achigwadziwa mwoyo wangu akaramba but izvizvi ndochifara ishi yambojaiva upore mupana uzomhurisa mafriends ako anditi uzova vese vakakungwa vachikubatsira kuvatengera madrinki kana mbovabikirawo uzova kana kuti wadedede unovabikirawo lunch kuti guys nembokubikire lunch oi anditi chakutumira mari yekuwabikira lunch mazviwa madam ndikatumira mozobika imi muchivabatsira mosevhana nawo lunch vakambatsira vese panga asinganzwi zvakanaka mombovabikira lunch nice lunch handiti chatumira ka$50 mavabikira kalunch aiwa maita basi mari takachengeterwa mwana navanhu kana iti bye bye guys